akatsipa tengai kumontero vanoda matsinga akatsipa tengai kumontero vanoda matsinga akatsipa tengai kumontero vanoda matsinga akatsipa Ambassador Boss Matsanga makadizve mimi ndiri boni mafanza anofara kuona ari kupi mafanza angada kuziva kuti kusplash inoita nezvi mafanza akatokutarisa izvezvi izvezvi ari tokuona izvezvi kana uriyo ndomufanzo wacho saka kusplash inoita nezvei okay kusplash idringi rakatsetseka rinonwika zvisina kana kupaparika kana kurwadza pahuro rasiyana nezvese zvimayeuyewu kana zvimwe zvimakufa zvamunonwa zvese zvinoita kunge zvakabikwa nemuti wemujakaranda iri idringi rakatsetseka especially kana kari kaorange aiwa kaunonyatsonzwa toita sei wamwa because kadringi kako kakagadzirwa zvakanaka kangwanisa kupedza chirwere chese chegosoro chokwanisa kudzikiswa mapesendi nyangwe vane chirwere nyangwe cheshuga bp chokwanisa kudonhedzerwa futi mapesendi because kadringi keorange kekusplash aiwa kane zvakawanda zvirimo vitamin c zvinoreva zvinhu zvakaita sei zvakawanda zvakakosha saka inowanika kupi kusplash inowanika yekumontero beverage apo pano patown apa ndo kamba inobika kusplash necool up Montero beverage. Yes sir. Aiwa zvotenda nekuti mafanza anga achingokonema angofika kusplash nguva nenguva saka taifunga sekuti mucheno wamongofarirawo zvenyu ndabvunza mafanza charo mafanza aripo iwo musimuona ambondibvunza abvunza iwewe mafanza anitumawo ndikubvunze iwo ngoona kwakapfeka kusplash usina tisi mafanza akandiona ndinewe aingopfeka wangu kaona wakapfeka kusplash saka iwe ubvunze kuti ko vanopfeka kusplash nekuda kwei aiwa kana vaona nguva matishets ariko tokwanisa kuvatengesera futi kana kuti ivo vapfeka hatirambidze because vanenge vachipusha maworks ndo dringi nyuwane rakauya kuzodonhedza mamwe madringesi asina basa kuti abude mugemu ndimesa akauya kuzodonhedza zvimwe zvimadhara zvese zvanabheka munanaruni saka disitine maballon d'or acho 7 takatovavarira pawazorasika pa1 pawati mesa akauya kunodonhedza zvimadhara zvesezvi anodonhedza kuti Ronaldo hapana mumwe mutumwa webhora achauya kuzotora 7 maballon d'or kana ndiri kunyeba muye uzopisa imba yangu panogara